sengeso Tshabangu kariya iya yazopera zvazongonyatsa kubuda kuti aiwa chamisa muhombe ndoto vanongotsoma zvaunozonchamisa nyange kupolitics vachimutorera pati nekuita sei nekurikula ma MPs avo zvazongobuda pachina kuti aiwa chamisa muhombe nokuti tinoona kuti sengeso Tshabangu anopublicize hate speech towards Nelson Chamisa account yake yobva yavhagwa ruri nhau inobuda muzimu aivanyira vachiti Tshabangu TikTok account suspended for posting anti-Chamisa speech. Saka ndo mashoko ari kubuda panapa muzimu aisara mina munazvizere noti for subscribe or like kuti na on the bell icon. Ndoona kuti vanonyora vachiti pana muzimu sengeso Tshabangu online TikTok account named Timothy M. Nuve has been suspended as punishment for posting anti-Nelson Chamisa hate language. The owner announces the revelation in the video below. One voice link the video racho aiwa muri Zimbabwe zvazongobuda pachino kuti aiwa sengeso Tshabangu akingotsoma zvake Nelson Chamisa asi vanhu vagara vanongoziva chokwadi kungomutsoma but vanhu munhu wavanoda chaiche ndiva Nelson Chamisa. Chimboirudzei mafungiro enyu pamusoro penhau yaTshabangu isuspendera account pinde mucomment section medu tidze mafungiro enyu pamusoro anosubscribe or like not now on the bell icon. Tabo channel ndikupa pata pasi news live.